kwatinoita tinofanira kubata zvinokufadzai. Saka tinongokumbira kuti mhepo dzemadzinza asakarurama dzimwe dzacho dzototumirwa nevanhu vapenyu vari kurarama kuti upostori hwedu huno hutivhiringike kana mukati memhuri zvinhu zvitinetse asi hadzifani hadzina shanzi chekuti dzikurire simba redu mukubata kwatinoita kuno tinoziva kuti ukashaya mhepo inokurwisa kunamata kunoita kudiki asi tinokumbira kuti patinenge tichirwisa ipapo tikurire gara afrika tinokurira nei nesimba rake mutumwa ndikangodaidza kuti mutumwa nimirodi mutumwa nimirodi ndo zvatwa hazvinonoki kusvika kumutumwa kana uine kutenda.